nekuti vanhu vazhinji havabetseri. Saka ndakanyora detembo rinonzi hamubetseri imi. Zvokwadi baba namai imi ndakakuonai kuti hamubetseri. Pomuri ipapa hapana kana chimwe chinobetsera. Sei baba mai zvakavapinda muropa mhino kana zvikabudamo. Kunobuda Jerusarema here zvavari kuenda kungonotengesa. Dai muchibata izvemirayiro kuda pamwe zvaibetsera. Zvino muri hwakwa chaiyo inoda zvokutongoumiramo. Pose pamabva kusara here misoro ichingobondera. Utarise rupfeko zvokwadi haungambovafungiri. Nezuro vakagadzwa padareni ndikavasodera. Vongotokonya pasi irwo rudzihwa ruchingokwiridzwa. Izvozvi hamugoni kubika vana vongoikwesura. Nokuti vaswerera chakata uko mai vachingopembera. Zvakangofanana nemurume mumakwati wokuswera achingombeyamo. Kwanzi ndinongoita tsika asi achiita zvokurikadasa. Ichero parufu here munhu kusara gotsi richingong'en'enwa. Vachitaura havo vaMwari kwanzi apaone bere zvakangofanana. Ini ndinotsamwira munhu unoita zvinhu zvakafanana nokukara. Zvimwe zvinonyanya zvokuita zvokuti rwaivhi munhu uchatorukanga. Amva chipinda henyu mumunda kuda pamwe badzamu nganorikakata. Zvino hamuna kana simba hapana kana chimwe chinombonobudomo. Kuvakirwa imba nomukomondera tikati urema zvino kwazovanzika. Asi yakaputswa zvedivi kwanzi hatingaipedziki ipfurira. Ipa makanyukura mukute kujogoda takati rwendo runo mazobudomo. Zvose mudondombo kushava norupasa chairwemi munosodesa. Kukonowa nokutsvaira mumba here musingaswererwi. Kuzoti kuruvazhe mateko esomwe chete anongoonekwa. Kuti rinopinda here ramunobika ini kuda kungonzwisisa. Nokuti tinosivona zvibhuruku zvevana kuchikuvaku muchitori pakura. Hamubetseri zvokusabetsera pangava papi zvapo. Hamasi kumbobetsera imi. Chero mukafa mutonobata maoko nechina. Tichisire basa redu.